Zita langu nditwa Pastor Malvin.k. Ndoda kuti nditaure pamusoro peku evoke the power of the cross today. Chandida kuti unzwisise ndechekudai so. If you do not remind the enemy of the exploits of the cross by confessing what Christ did for you, the enemy is going to drag you by your hair into certain areas that you are supposed to be possessing at a place of victory. Zvandiri kutaura izvi izwire kuti evoke, rega nditenge ndataura kuti izwire kuti evoke rinoreva kurangaridza. You are evoking a memory. You are reminding the enemy of a certain thing that had happened, or you are reminding somebody of certain thing that has happened. So you are evoking a certain memory. No matter what andiri kuita mzuara nasi. Maringeni nyaya andiri kutaura nezvo. Rega ndishandise nyaya iri pana Genesis chapter 38 yemukadzi anonzi Tama. Tama wanga wakaroorwa nemwana wekutanga wa Judha. Zvinonzi wakaroorwa nemwana wekutanga wa Judha. Murume wakafa haana kumusiyira vana. Judha ndokutora Tama ndokumupa kuna Onani. Onani ndokutanga kurasira mbeu pasi asingade kuti Tama abatire pamuviri. Zvaitika sekudaro. Zvinonzi Mwari wakauraya Onani nekuda kwemabasa aakaita weuipi aya. Zvaitika sekudaro Tama wakamirira bamunini vanga vasara pamusha kuti vazova murume. Bamunini ndokukura ndokubva zera. Ndokuenda kuna tezvara ndokuti bamunini vakura. Ndinokwanisa here kuchigara navo kuti vave baba vevana kuti ndikwanise kuchengeta ndirayire mumuri navo. Zvinonzi Judha wakaramba nenyaya yekuti pamwe anga akuona age difference akati hazviite sekudaro. Zvinonzi Tama wakatora hembe dzechipfeve ndokupfeka hembe dzechipfeve ndokuenda panzira ndokunomira. Ndoda pamwe angaona baba vake kuti havabvire, tezvara vake kuti havabvire nemadress. Zvinonzi vaakupfuura neikoko vakaona chipfeve vachifunga, vakaona Tama vachifunga kuti chipfeve. Ndokubva vamutora ndokunorara naye. Ndokumusira tsvimbo da kuti ubate ipapo, ndokumusira tsvimbo nemhete paruoko. Vamusira zvinhu izvi zvinonzi vakaenda. Ndokuzotuma shamwari yavo nembudzi kuti enda unoitsvaga chipfeve panzvimbo yakadai, unopa chipfeve chembudzi chikupe tsvimbo yangu nemhete yangu yeparuoko. Zvinonzi zvaitika sekudaro, shamwari yavo yakaenda ndokunotsvaga chipfeve ndokunochishaya, ndokunobvunza varume vomunzvimbo umu zvikanzi hatichiziva chipfeve chamuri kutaura nezvacho. Zvaitika sekudaro Judha vakakanganwa. Pauda kuti ndatibatisisa tsvimbo nekukanganwa. Wakakanganwa kuti pane wawakapa tsvimbo, wakakanganwa zvakare kuti pane zvaakaita. Zvinonzi nguva yafamba, nhumbu ndokutanga kukura nekuti Tama wanga abata pamuviri. Nhumbu iye yatanga kukura, Judha ndokuudzwa nemakunhakunha kuti muroora wako une pamuviri asi hatisi kuziva kuti murume ndiani. Judha ndokubva ati torai matombo mumuteme, mumupise. Vamubata vakuda kumutema nematombo. Tama ndokubva abudisa tsvimbo akati muridzi wetsvimbo iyi ndiye muridzi wemimba yandinayo. Judha wangu akanganwa. Judha ndokubva arangaridzwa, ndokubva aziva kuti kana tsvimbo iyi ari kuti muridzi wetsvimbo ndiye muridzi wemimba, ndini muridzi wayo. Wakarangaridzwa. The memory was evoked from Judah. Saka ndida kuti uzive chinhu ichi. Isusu tine tsvimbo yatakapuhwa inonzi muchinjikwa. Pane nguva yakaendeswa Jesu pamuchinjikwa ndokurovererwa nekuda kwezvivi zvako, nekuda kweurwere, nekuda kwekutukwa, all the curses, all the diseases, all the sins, because of the blood that was spilled on the cross. You were washed, you were cleansed, you were sanctified on the cross. But taita muvengi ari kukudhonza nebvudza, ari kukutema nematombo nekuda kwezvivi zvawaita, zvauri kupomerwa nezvakaparwa nemadzitateguru ako nezvinotera ropa. Zviri kuda kupomerwa pauri, asi iwe une simba yetsvimbo yawakapuhwa yawakanganwa. Kuti kunyangwe zvinhu izvi zviri pauri zviri kunzi zvinotera iwewe, zvinotera ropa. Wakatukwa nekuda kwengozi yakaparwa. Pane zviri pauri zvinokutera, pane mweya yedzinza inokutera. Ukatadza kuziva simba retsvimbo inonzi muchinjikwa, Satama unotemwa simba winaro. Saka ndida kuti uite evoke the power of the cross today by reminding the enemy that nekuda kwesimba repamuchinjikwa, the authority of the cross. Nekuti Jesu paachaona uchidana simba remuchinjikwa, achaudza vavengi kuti mutsvene zvivi zviri pandiri. Ndakabhadhara zvivi zvose, ropa rangu rakamuchenura, haana chivi, sezvakaitwa Tama naJudha kuti uyu mutsvene kupfuura ini. Saka tiri kuda vanhu vanonzwisa the authority and the power of the cross. That when you evoke the power of the cross, you are reminding the enemy of his rightful place, and you are taking your rightful place as a victor in Christ Jesus. Zvakakosha kutaura kuti nemavanga ake ndakaporeswa kana uchirwara. Zvakakosha to evoke the power of the cross and remind the enemy that cursed is the man who hangeth upon a tree. Kutukwa kwese kwakaenda pamuchinjikwa, handina chituko chinofanira kunditera, handina chivi chinotera ropa chinofanira kunditevera.
Zvakakosha kutaura kuti neropa rake ndakachenurwa. I've been sanctified, I've been cleansed by the blood of the Lamb. When you do that, you are evoking the power of the cross. Saka ndida kuti ubate nyaya ndinayo pano kuti kubva musi wa 30 November iri Sunday kusvika musi wa 7 December iri Sunday zvakare, i Sunday to Sunday yekuita evoke the power of the cross. I want you to begin to pray and fast and remind the enemy kuti nekuda kweauthority yakaitwa nesimba repamuchinjikwa, because of the authority that was exerted on the cross, nekuda kwezvakaitwa pamuchinjikwa, the devil has no power over you. He has no power to accuse you. He has no power to withhold and delay your breakthrough or withhold your destiny. Unofanira kusvika nekuda kwesimba repamuchinjikwa. So I want you to do that and to pray and fast with me. Sunday to Sunday, we are going to be fasting and praying, evoking the power of the cross. And on the 7th of November, we are going to partake of Holy Communion. And I know that the Lord will remind the enemy his rightful place, and you are going to take your rightful place as a victor in Christ Jesus.